Muranda wake akati kwaari, adzoka kuna Elisha manje. Aiwa tenzi wangu, tichadiniko? Iye akapindura akati, usacha hako, nokuti varikwatiri vanopfuura varikwavari pakuwanda. Famanayo. Zvino Elisha akanyengetera akati, Jehovha, svinudzai henyu meso ake avone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso ejaya akaona gomo rizere namabhiza nengoro dzomoto zvakanga zvakakomba Elisha. Zvino akati achiburuka kwaari, Elisha akanyengetera kuna Jehovha akati, ndorovai vanhu ava noupofu. Jehovha akavarova noupofu sezvakanga zvarebwa naErisha. Erisha akati kwaari, haiwa iyo haiwa. Erisha akati kwavari, haizi iyo nzira uye guta iri harizi iro, nditevereini ndikuisai kumunhu wamunotsvaga. Vakaenda navo Samaria. Vakati vasvika Samaria, Erisha akati, Jehovha svinudzai meso yavanhu ava vaone. Jehovha akasvinudza meso yavanhu avo vakaona kuti vava mukati mavaSamaria. Zvino mambo